Loveness Micherera. Jimmy. Samuel Rudzinde. Jimmy. James Rudzinde. Ndiwe. Enoch na Lazarus Chasara. Jimmy. Tatenda Cloud. Evidence Onai. Chamira nyari pamberi penyu. Nyaya ndekundipuma uroyi. Uye kutora mombe dzangu nechisimba uya nembowo dzako chitupa nemari dara utaura izvozvo ndi Loveness Micherera achitaura kuna Samuel James Enoch Lazarus Chasara Tatenda Cloud Evidence na Onai. Right. Taura tinzo zvakafamba sei Loveness? Chandirwadza kuti ndiuye mudare ramambo ngechekuti mwana uyu akamba kare kundishungurudza uyu Samuel. Taura muchidaisa ukamanyuhamira sei munhu wesa. Mwana uyu wakamba kare kundishungurudza. Andishungurudza kudaro zvimwe zvacho ndaingonyarara. Handiti ipapo akadaidzira kuti pamombe ndiri kutondotora noti mombe ngeya baba wangu, mombe ngedza baba wangu. Handina kumudaira, handina kumuita sei. Ndakaramba ndakanyarara. Akaenda padanga akatengesa mombe. Ndikaramba ndakanyarara akadariko dai. Akandatengesa 300. Handina kumbodaira zvinhu izvozvo. Kwakuya futi ziri iyoyo ndiriko akatengesa rukukwe rwangu rwendakamubarira uyu. Akatengesa stofu yangu. Ndakaramba ndakanyarara. Hana zvindaimukwanisa kuti ndimubvunza. Anoti pamba ngepangu ngepababa wangu. Handina zvindaikwanisa kuti nditaure naye. Youya imweni wakandibata kudai. Kubva andisukumidza kubva ndasvikoti dash pasi. Kubva ndagara. Handina zvandakareketa futi naye. Ndakangomuudza kuti Samuel unoziva kuti ucharipa. Ndikada mutsura chinhu chete. Yati ndosanga ndaandazodzidza kuti zviri nani kunyarara. Asi mumwoyo mwangu ndinenge ndarwadziwa. Noti mwana uyu ari kuti pamba ngepake. Alright, izvozvi wobva ati echitobva futi kuno musi wa1 ari kushungurudza hama dzangu idzi wakwamucherera ihama dzangu. Akaenda akandokokorodza vanhu wakwamucherera wakaungana wese pamba iri nyaya yeuroyi yekuti nini ndakanga ndichidzidzise mwana wake dangwe rake. Akati muri kuona kunyengerera mwana wangu kuda kuzomuuraya. Kunyengerera mwana waye akabva atodini. Akabva atoregedza chikoro. Ndamudzosera form 3. Ndaitomubhadharira nemari yangu ini. Zvikanzi kunyengerera mwana wangu kuda kumuuraya. Zvikanzi akabva andiroera futi mwana sikana ari panapa mutedzeri wake. Ndina ana 3. Echibva amurowa mwana achida kotaurawo chichemo chake kuna baba wake. Kwabva amurowa kudaro. Mwana akasvika kugara pasi kudai. Iye kwakwenda kwakutora dombo. Kwabva achienda panapa. Atori nemakireki. Mwana iye akatodzokera panzira. Ndoona wouya akadai. Ko chini? Wakandosvika ndogara pasofa rababa wake. Inini ndozvidya mwoyo kuti hwangu hunerera uyu hwekuti handina mai, handina baba, handina murume. Saka ndoita sei? Mwana uyu ndakamubatira munda ari kubasa. Kubva ndatora zvese nemapemiti. Munda yawo ndakazozwa rate kuti watengesa. Watengesa. Izi hana kubvunza kwaRora. Hama ndakanyarara ndangozwa Rora akudeketera munzeve dzangu. Ndakada kungoti pikiti handibva ndaona kuti handizvigoni. Izvona zvipaupenyu hwake
inini ndinorwara, ndinombochengetwa kana kumukwama. Ndachengetwa kumukwama, iye anosara pamba. Zai rangodonhedzwa nehuku yangu chete, anotora wodya. Bandaona kuti pana ndichatoite zvitiyo newazukuru wabva atoteedzerawo. Ndabvisa kudzedza ndandodzitsvetawo kusaiti, ndokwendadzitsveta. Ewo zvasara akatureti, pane futi pendarwara atureti nepahwindo pa3 pence apinda nepo chibudisa mafetiraiza ondotengesa. Zvese ngezvomashure izvo. Ine ndasvika ndapinda mumba ekona hamuna chinhu. Ana umubvunza asina kangoti mafetiraiza angasiri angu, rangu iri momomo nekunga ranga riri 1, rimweni ranga riri hama yangu, rimweni ranga riri kumukwama. Ndabva ndanyarara, ndawataurira ndina anake ndo paamusiyo. Izvoni ndiri panapa, watamusiyo kupinda. Chipinda wana kutora kana ufu, kana mukaka wakavharwa, kana shuga, kana chinyi. Ana ari kutora chibuda nepahwindo chipinzana. Takabva kumuti musi unono wauya kuno. Ndikati Sami, uri kuziva here ari kutopopota kuti nyaya iyi mwaimhangarire chinyi? Nyaya iyi maimhangarira chinyi? Muchatowengana nehama dzenyu. Ndikati ini nechomwoyo mangu na hama yangu yenowengana nayo, asi kutoti iwewe kana hama dzangu dzisiri kuona ndoda kuti dzione kuti inini ndaremerwa mukati mehana yangu, mwechiraramo changu kurarama kwangu. Zvadaro zviya akabva ati akubva kunoku akuenda akasvika uko akabva ati inini ndafurirwa nani kuti ndiunze nyaya kwamambo. Ndafurirwa namai Nhingi, mai Onesi ndoandifurira. Ndakandoti kubva kumba ndakasvika kutopinda pano ndikaona anga ari pano, anga ari 2. Ndikabva ndatotaura nyaya yangu, ndikabva ndati apekorara ndinapo. Kubva ndaenda ndakasara ndodzika po zuva ratodini ratodoka. Saka ine chiri kunyanya kundirwadza imombe dzangu. Ndakamurambidza pane imwe nyaya, ndikati mwana wangu nyaya afona ari kubasa. Mombe ngani dzaka? Mati? Mombe ngani? Mombe ngani? Dzakabuda. Dzakatengesa. Uyu ndingatoti kare wakabudisa mombe ngani? 2. 2 dzikaenda ku16 nenyaya yekudya nguruwe dzavanhu. Dzikaenda ku16. Ita 4. Aiwa, ingati 2 plus 2. 2 dzeku16, 2 dzekutengesa. Kutengesa 1. Ku16 kutengesa akatengesa 1 yamakati akatengesa $300. 300. Akatengesa 1 ndiye akaenda padanga. Saka dzanhatu ndo dzakaye. Obva azoti nyaya iyoyo ari kubasa ndiyo inyaya yakabudisirwa mombe. Ndiri kumuti anhu awo handiazivi bawo. Tikanzoya mugadzirise nyaya dzenyu. Uyai izvozvi kuda kurombesa anangu, kuda kuuraya anangu inini, kurombesa anangu naabvana enyu wairi. Iwe ndakasvika nyaya yatobhagaizwa. Pendakasvika ndandosvika ndogara kudai. Fumei hama dzangu dzabva dzaungana pamba. Nyaya yamuri kutaura iyi handizivo bainini. Nyaya iyi papa mombe yatengeswa iya yabatozwa handei kwana story. Handiazivi bainini. Tasvika ikoko ndikati inini kuzvifambira nyama dzangu ndinozvifambira, asi kuti ndinotore chinhu chekuuraya kana hama yangu kana nini kana kuuraya nako inozvirapisa panyama dzangu. Nekurapisa hanzvadzi yako isina mwana iyo zvikanza kushaya mwana kuda. Muchanzwa mawadhi yacho anawo hanzvadzi yacho. Shaya mwana kuda ngarere ngomwa yamunhu
chichi kutora mwana wangu akamurumurira kamwana kake kakada ndoti bve pamukaka kubva apa hanzvadzi yake akati oye zvikanzi warombesa mwana wangu inini nanhasi uno inini warombesa mwana wangu iwewe abva auya kunoku abva akutaurira vanhu kwenda kuti ndakudzokera kumba ndakamuperekedza handina kuda kumuonesa pfungwa dzangu akati mhai atipesanisa ndijeni ndijeni ndiye atipesanisa atore monake yake yada kufukunura yezvinhu ndakaramba ndakanyarara uyu ati mhai inini handina chekubata handina ndikati maionesi uri kuzvinzwa here zviri kutaurika izvo maionesi angati regera kani mwana uyu akamba nekare kuti munhu anotadza kuziva kuti mai wake pamusoro imai muri kutaura nyaya yasamero ichiri yasamero muchabata wamwe wese zvendototaura izvozvi wari kutozvinzwa wari kutozvinzwa ndichataura wari kutozvinzwa kutoti hama dzangu idzi ndiri kushandiswa nemwana wangu hama dzangu idzi inini hama dzangu ndinodzida handina chendakambodziitira kana kumbotukana nawo handina asi maitiro anoita pane varume vakuru emwaona apinda apaya hazvina kunaka azouya futi wana sitora yapamba auya ndopotorwa ifuti ime mombe inini hanzvadzi yangu yakati inini ndakundotengese yangu ng'ombe nokuti aya akataura kuti isusu hatiendi tisina mari hanzvadzi yangu kwabva yati right inini ndakundotengesa mombe yangu inini ndozotora yenye makatenga nefocha ndozotora ndide kuona chiri kuendera mareji mombe idzi handisiri kuchiona zvese ndakawaita sei ndakawarambira zvakanzi inini ndakaromba kagondwa kendakaromba kekuti karare nemuroora inini ndozotorawo chipokwe chekugara nacho pamba ndozvandakataurwa nanasitore ndikati ndekupi pamutarara uko takati kuenda menukuru wangu kunyanga ndakatanga kutotsikwa ikoko tatsikei wakataura kuti ravhunesi handimuzii akati ravhunesi handimuzii kuno osvika futi pamba pangu anoti ravhunesi handimuzii ayo akati pano hatisati akambopatsika saka mwana wakati abva kubasa kuenda kwakaroorwe mubvana kwapasitoro uya mu16 ameno taenda kotaura kuti inaye ameno ini mwana iwe ini handizvizii hanzo dzangu ndikadzitaura kuti ini handizvizii sitora uya yabva anongedza zvikanzi uyo ndianoda kufa uyo ndianoda kufa saka muzotera muuye ndikugezesei ticheke mazita enyu muhari ini mwoyo wangu oramba uchirwadziwa kuti inini vanhu ava anaumbaona inini wacho ndazoti azotaura kudaro kuti panati pati takakonere musango ndikati pamwe hama dzangu dzichadini dzichabvunza zvakadaro semunhu ndanga ndakakomba ndakaramba ndiri pakati inini pobva pazodaro yanga yahondo hama dzangu dzakuchema uruda kuti urayire chiiko iwewe uruda kuti urayire chii takambokuitenyi akadzi acho akuchema ini ndazongoti tsutsurutsu uyo anoti mai neabva nawairi pakadaidzirwa zvinga tiri kukukumbirai ukatore urayai jeni muurayai ukamuchera akati tiri kutokumbira kuti urayai ravhunesi wacho najeni wacho nabheto wacho urayai ndikati inini ini hapana pendichavhika esawa achini angu amate mubedzi kuti uri apareketa noku uri apareketa noku uri apareketa noku iwewe chimbouraya mwana wangu tione ukauraya mwana wangu newe uri kuti mwana achifushirwa newe chifushirwa amwe anoti usasatsike padzimba pedu saka inini ndakaremerwa changamiri ishe mambo ndakaremerwa mambo ndikaona kuti kana izvozvino ndichagara pasi nehama dzangu hazvichaitiba zvadzakungoti dzandofunga mangwana dzangu iwewe tsvaga mari yekuti tione kuenda kogezeswa tsvaga mari yekuti tiende kochekeswa mazita pari kufa munhu manje manje ndakati kudai akusiya iyi inini ndozvindaita nemumwoyo mangu kuti ini ndichataura nawo ndaingobudisa muromo wekuti bedzi
Andiwaziva ini. Takutaurirana nehama dzangu idzi. Saka mbauya nawo kwa mambo. Saka ndauya nawo kwa mambo. Ndizvozvo. Ndo chiri kunyanya kundirwadza. Pane chanda ndikubvunze mubvunzo miri. Nati mune vana vangani? Ndine 3. Samiro ndiega mukomana. Ndiega. Nevasikana vairi. Nevasikana vairi. Wechipiri nokuti mimi Samiro anobatsirana nehama dzemusha kwenyu wekwamucherera kutora zvinhu zvenyu. Kuti anowirirana nasekuru wake wekwamucherera ndizvo? Ndizvozvo Bozi ndikona vana vapatori nomwe futi wekwamucherera wamakasungisa. Izvo. Wamakadaidza kuita kutsikutsungisa. Ndakasungisa kuti ndiwaoneso kuti ndo zviri mumwoyo mwangu. Ndizvozvo maita zvakanaka. Mujekerwe murege kundimaka kuti mwana wedu uyu kuti dai. Zviri kutaurwa Samiro. Hanzi wakatengesa mombe dzababa, dzimwe ukatora kuita 3, 1 wakatengesa, 1 dzawakatenha kuendesa ku16. Huku munda uri kutora rukukwe zvinhu zvese zvafertilizer zvese Ezera dunha resa mazai runhonga mazai zvese ndokumbirawo kutaura mambo pamusoro iyi. Ndofunga pane zvinhu zvese izvi handina chendowirirana nacho. Ndiri munhu ndimai wako? Ndimai wangu nyakundibereka, ndini firstborn yavo. ndiwo firstborn. Anowarisa miroro dzindi. Nditoriwo munhu unotozoendera kubasa. Kana pamba pawo haikungosvika bedzi kuti mai muri sei. Ndine musha wangu wendakawaka. Kutoriwo kwawo kwendinotogara nemhuri yangu. Chendinodoti ndikutaurirei mambo ndechekuti panyaya iri papa yekunzi kupumurwe, dzimwe dzese dzandine nadzo ndine nyaya iri papa yekunzi kupumurwe nekupinde mudanga ndichitori mombe. Nyaya iyi story wakauya, ini ndandisipo ndandiri kubasa. Auya story. Wakasvika story une handadzi yake yaanotuma kana uchinge wakasvika kumba kwake kana zvinhu zvake zvawakaita sei zvawakatora. Saka handadzi yakauya ikabvunze pamba, muchemberi anga asiripo, anga ari kumubvana. Ini ndandiri kubasa. Ndakazofonerwa pamba inini ndichinzi pauya mai Jai. Handadzi yastory ichibvunza mai wako. Saka mama wako ari kudiwe kwani kwastory. Ndakakumbire off kubasa, ndikauya. Ndikaona wana sekuru ndikawataura ndikati wana sekuru pane nganga dzironzi dzakauya paini pamba. Asi handisi kuziva kuti zvinhu zvakafamba sei, patauda kutoti mutondibatsirawo kuti nganga idzi kuna muchemberi akafamba sei kuti andosvike kuna na story nekuti kure maraini kwedu hakuna munhu usingazivani story nemabasa ake. Ndakaenda kuna ana sekuru tikaenda kuna handadzi yacho tikasvika tese tikafona nawo muchemberi. Tikati mhayo taurai nana story. Akangotaurwa zvavakataurwa akangoti ehoni sekuru ndanzwa, ehoni sekuru ndanzwa, ehoni sekuru ndanzwa. Ndiri kupai 3 days kuti mudzike kuno kuri wangu. Muchinge masvike kuno kuri wangu tichibva takumbirirwa nehandadzi yastory kunzi after 3 days matinyanyira tinetisa wanenge wasati waone mariba. Ndofunga takazoronga 4 days ndobva tadzika tatsvage mari. Ndakatotaura ndiwo nyakutotaura akatobvunzwa nehandadzi dzawo kunzi handadzi une here mari inokwane 150 yekuti tihaye mota kuti tiende kupi kuzasuko, ne 150 yekuti tipinde mudare iri kudiwa kuti 300 US. Akataura kuti ndine mombe iri kumubvana. Ini akati ndotume mwana wangu ndikati wana sekuru handikwani baba mombe yamaini kopinde kudanga muchemberera akatenge mombe yani yawo. Asi kwendinokwanisa ini ndekwekuti kumba uku kune yakasiya mudhara yatosara iyoyi ndiye tinokwanisa kuti titengese tiende tifambire nyaya yetinze wana story wari muchokwadi here kana kuti ari kunyepa apa ndiani. Iwo akati haya hora tiri kumba yacho ngaitengeswe. Zveshuwa takaenda kumba mangwana makusindika muka ndikatsvage mombe. Ndakazodzona matukuru pahwana yacho yanga yasara. Ndakaenda ndikandotora mombe ndikauya nayo padanga bhaya zveshuwa akauya tikatengese mombe. Ndikataura kuti mhaya mombe yaiti $300. Ndakupa ana sekuru mari ini handisiri kubate mari ba uzi mozonditi pamwe ndadye mari. Mangwana makusini ndakumuka tiende kwastory kwati ndonzwe chokwadi kuti chakadi chakamira sei. Ewo takagadzira zveshuwa mangwana makusini tikaenda.
tikataura mumvana tiri kude pakanzi parodiwe mumvana anowari handadzi yangu inotera mashure mangu mudiki wacho aripo mudiki ndiye akauya awo akabheja panana sekuru Jeni haauyi ende handitodi kutoti atodzike kupi kuruwangwe tikati aiwa no problem takaenda nemota tichisvike pastori paruwangwe paya tasvika takangopinde mumba stori chakatanga ndechekubvunze kuti wana mucherera muri wana muradzikwa keni shonai kuti muradzikwa munoiziva here muramba makanyarara sei ava kati atiziva vabva atsanangurwa kunzi wana muradzikwa muri wafi wekumakuwa munoziziva here kuti handadzi yenyu yakauye pano ikauye pano ikatore zvakati Loveness unondiziva here ava akambotanga kuramba mama ndakamboramba ndakanyarara akambotanga uramba zvikanzi Loveness unondiziva here zvikanzi sekuru ndokuziva zvikanzi nguva yese iyi yendakauya kuti chitume wanhu wangu sekuru paradzai kuti auye chidhuma changu ndichikutaura kuti undipo zvinhu zvangu waitizei pamba ndikati maiyo chingori papa taurai chokwadi muone mabatsirwe munoita sei etinokuitai mukade kuramba uyu munhu tomuziva apikiswa nenaipo mushure mekunge tatodaro akauya achisungwa wari 2 muvillage one wacho akasvike pakutuka stori akatiza akandofira kuSouth Africa asati asvika murodhi akaita 14 days asati adzoka ndakaenda ndikandoaonesa ndikati maiyo muri kuona situation iri muvillage umu dai muri umwe kana mune zvemunoziva taurai pafeya pachokwadi tione mabatsiro etinokuitai tiri pamwe nana sekuru muri kunzi takadzoka tikanzi musi weFriday tichirimo mudare akatanga kutaurwa kunzi iwe mukomana wako mukomana mukuru musoja anowa ari papa ndikati ndini ndikanzi first born yako inonzi Lingon iri papi ndikati first born yangu iri papa Lingon akasimuka akauya agara akataunzi tienda baba wako avo ndo ane upenyu hwako mwana uyu kumaimudzungaidzire kudonhe dzungu rese chidonha kumashopu kuita sei zvese ende zvinhu zvaiva zvichiitika zvinozikana nemunhu wese akaramba akanyarara Lingon yabva atotanga kutochema bva adzokera bva andogara uko zvikanzi ko mwana wangu akanyoresa iwe mwana wemukomana wako wemukadzi mudiki aiwa musikana mutsvuku wangu akanditi ndikazotadze zvinhu izvi ndiye achazoya chizoite mukadzi wako iwe stori ari kupi ndobva ndatanga kurangarira nezvine mwana eva ndanyatsokuona kuti hai mai anonge dzine chigunu no problem ndakaiti hasha ndobva tasimuka nemota kubva ikoko hana chendakataura hana chendakaita sei hasha dzangu ndakapedzera pakumwechi doro vatauye kumba nana sekuru tese buruke mota vanoti vataunganidzana tichimirira Friday chachiri chitatu Friday wana stori bva wauya wakatumwa mudzimu nemachiri avo nechitsvimbo chavo ndobva wauya mumba tauya vakatipinde mumba ndise takaunganidzana sefamily yekwedu kwangu Nzinde toti family yekwamucherera kunowa kuhama dzamuchemberi wangu dzese dzakanga dziri vanzi Loveness waakundiziva here mudzimu wabuda akauya ega pamberi akapiti makumbo avo akaumbira akati ndaakuziva zvikanzi pendakakupe mushonga wangu handina kutaura kuti usasanganise mushonga here pamba panapa wakauya uchiti ndikude mushonga wechipfuwa asi handina kutaura here kuti usasanganise mushonga kana zvichinge zvakuramba usazotsvaga umwe muprofiti kana imwe n'anga zvikanzi makadaro sekuru kusaziva murunzo zvikanzi zvidhoma zvangu panapa zvazviri zvikonu zvakurwisana kwawakaenda iwe kune imwe n'anga kutone umwe futi hwezvachi mashure huri kuteera nhasi tikapedze zvedu izvi asi kune chimwe chiri kusara chiri pai chiri pamba pano wanitese wana sekurisi wakapere kubvunza muchemberi akati kukanganisa kwakuri kusaziwa akazviomberera ega ini ndaiwa ndingoripo bedzi pakuti muchemberi taurai chokwadi kuti tibatsire kana paine zvinodiwa kubva nekunana sekuru tese akatadye jongwe rehuku rinova riri renhungamiro akatadye mbudzi 5 akatadye mombe 5 akanzi mari 12,000 US muri kunzwa zvikanzi kana muchinge mazobhadhare mari izvi ndichazochema kange mazochema ndinokudzikisirai awa mhayo ndonya kutotanga kutochema ndokumbira wana sekuru ndokumbira indisvikewo pa 5,000 ndakadaidzira murume kuti 5,000 munoionepi yemunoti 5,000 murume ndakatanga kudaidzira ndokuti imba iri kwaRusape haitengeswi ichindobhadhare chi n'anga
kana mine zvemakaitirana zvabude pachena kana mawirirana tinotanga kugare pasi toonesana kuti totangire papi nekwetiri kuenda nekwetiri kugumira. Uyu mumvana uyu dare richingotanga futi mumvana akatanga futi kubvunza nekurwadziwa nemwoyo wangu ini kuti hanzvadzi yangu tinorowana mupatirambi handiti zviriko mukusiyirane zangu hapana singazvizivi. Ndakatera hanzvadzi yangu pfungwa dzaye yaifungoti ndichamurowa. Ndakasvika ndinotora matransfer ewana ari iye ari kutaurwa kunzi wana waigare ikoko. Muri kunzwa? Hakuna akatora wana inini nechinditi wana wangu wari kwabhadhara school fees. School fees hakuna kana 1 yakaenda. Manzo. Grade 5, grade 3 musikana iye negrade 4 kune balance 180 yendakanyorwa ndina rubepa racho kuchikoro kwacho nechidhindo zvese zviripo yendiri kuda kutondobhadhara inini. Muri kunzwa? Ndakarwadziwa ndikati hapana chindiri kugarira. Maticha kusvika kudai akataura kuti wana wako taiti wana awainherera pamba pehanzvadzi yangu yakarohwa handisati ndapasvika nekuti yanga isati yabvisirwa kusanganisira neuyu ari papo mumwe wacho mudiki last born. Ndakaenda kune hanzvadzi yangu tikataurirana. Ndakambosvika ndiri muhasha ndakasvika ndikatora hanzvadzi yangu tikatungamizana tikaende kumba ndikandotora ana sekuru ndikati hanzvadzi yauya tikaonesana akataura zvakataura pana ana sekuru handiti akanzi hatikwanisiba kuti titaure nemai yako asiri paiba asiripo. Ndokusvika vatafonera muchemberi kati maiyo ndakandotora jeni uri kunoku une zvaari kutaura saka imimi itai muite sei muuye munouya riini kuno. Akati handikwanisi kuuye ikoko bai ndichauya musi wa 11 unova uriwo musi wanga kuziva hawo kuti mhangare nyaya yekupi kunoku nemwoyo wakarwadza. Ndakasimuka uko musi Friday ndikatira muchemberi maiyo pedzeranai nen'anga idzi mune zvakanaka isi hatidi chihombe baro kumbo pedzeranai nen'anga mune zvakanaka. Oi nhamba dzastori idzi mutaure nawo. Fona akatore nhamba ndindakabva ndavapa iri kufona iwe angasina pakuzviona kuti foni iri kudii iri kufona ichibva yatonzi halo iwe chibva mhano bandoti ndiwana sekuru here bva yakata bva atangidza futi kufona zvikanzi ndiwana sekuru here zvikanzi tisiwana sekuru wana story zvikanzi aiwa ndokumbirawo mangwana ndopenda kutumirai mari yembudzi dzenyu 5 bva atokata iwo muchemberi. Mandaona hangu ndikati apa inini handichadiva handichakwani changodzoke kuna ana sekuru because patoni nyaya apa yatokudare kwamambo makoni. Ndakutofonera ana sekuru ndotaura kuti nyaya yakwani kwamambo makoni. Ndakafonera ana sekuru akati aiwa kana yakadaro chirega tichiwira tichiuye kuno kuye titsvage mari tiri pamwe chete tidii tikwidze tese kwamambo makoni. Tikafonera story wacho story akatitaurira kuti inini kana muchinge masvika pamambo makoni mondifonera ndowataurira kuti mafambiro akaite munhu wakafamba sei. Inowa nyaya iyi kusvika kwakaita story mumusha echiuya ina sabhuku. Ndakaenda futi kuna chief kanembirira ndichindowataurira wekenge waripo kusvika awa abvunzwa akazoenda nekuna chief kanembirira kundotaura kuti ndiishe akabvaenda nekuna ishe kanembirira akandotaura kuti ishe kanembirira ndinokumbirawo kuti munditaurire n'anga idzi kuti dzisasiye chitsvukuba mudunhu mani mudunhu menyu. Zvikanzi naishe kanembirira iwe unoti haudi chitsvuku asi kune zvakabata koingotaura zvichii chokwadi zvinhu zvako ubatsirwe mune zvakanaka. Ndokupedzisira kusvika tiripo nhasi nana sekuru wese waripo amheno kana paine pendapotsa wana sekuruwo wachataura. Tsamba chapupu chiripo chanyora ishe kanembirira iripo inova ina sekuru iri papa ichi. Saka mai makandorumba kwa story. Handina kana zita rangu handina ndakatoshandisikawo nokudaidzwa saka kumhangara kudai kukutorwadziwa mambo. Hamuna kuenda kwa story. Handina ndokuzi ndakatotanga kutokuziwa nekutohaya motika yakahaiwa iyo. Asi mune chokwadi here kuti makafona nezuro here kana kuti nhasi kuti muri kutumidzira mari yembudzi 5 years. Apo zvanga zvaitika mambo munoziva kuti kana ndiri ndega ndiri pakati kudai ane ndatanga kukudzai kuti umwe aiti ungapafi uyu akati ngandife saka inini ndakangonyarara zvanga zviri mumwoyo mangu zvirimo kutaurwa kwakaizwa kuti ichi chinondorara nemuroora ichi chipokwe chinogara nacho ndingafarira kugara nechipokwe ndingafarira kuti muroora ndorara neicho inga mwari uromba wobudira wani. Asakuzopindura mubvunzo wangu ndati mataura rena sekuru nhasi kana kuti nezuro
kuti ndiri kukutumidzirai mari yembudzi dzenyu 5 pafoni mwanawa musi wefriday ndakanga ndauya last week echiti anotumidzira Saturday. muchiri kutondera muchitaura kudaro ipapapo ndiri kupaita sei nopatondera uya akandipe foni iyoyo atodhaira ndikati iwanhu wacho iwe watumwa kuti nhasi inini ndiri kutofa ndomauriri akaita ati nhasi ndiri kutofa. Iri nyaya yekurwadziwa namai inini ubva ndadini kubva ndafona ndati yewo sekuru anzi munhu anonzi Story changamire inini nhasi takatofuma ndisikweni ane wanhu waanodyara so otsvaga history munhu yanenge ari atsvaga history iyoyo ndo yaanoyaitaura naye yese akambodai apa ende mari dzaanotaura ma4,000 akazviita kwese kurakubana tisike kwese kusvika baba wari wabheni wakamurambira aenda pamba pehanzvadzi yavo vaaruvira wamudzinga ukustori ndozvaanenge anonyeba anonunganiswa mambo pamusoro story echibvunzana pekutanga haana kuti wakaoneni, akati une ajendi rangu rendakatuma rinova rinonzi chine ngozi mhayo akagara naye wiki pamba echirombesa ari pamba pamuchembere akaitwe zvaakaitwa chirapwe chipfuwa. After some month tongoti 2 months story chine ngozi wakatera akauya kuna muchembere mombe dzikabuda usiku dzikaenda atera kuti chindibhadhara zvinhu zvangu zvendakakurapa pakabude mombe 2 dzikaenda zvinozikana nemunhu wese kana mutsamba muzviri mukunasha hapana chinhu chinyowani. Saka kana ariwo ngawo mhangaririwa kana wariwo chetotokumbira mambuka ngawo mhangarirwe iwo sekufesana kwakaita nemunhu wani hanzi namambo timboendai kuseri kwechuru timboone kuti panei mozodzoka mudare saka ngatichisimuke hedu mobuda panze mabva kuna chiremba nyaya yekonti saka simukanyi mubude panze. takamira taenda kuseri kwechuru uri pamberi penyu kuna chiremba dendera. Chiremba dendera chekutanga tanga kuti airi murindo mumushabeni masimuka moto asi moto uri kucherechedza mukuedzana kudzima moto uri kuramba kudzimika. Nechikonzero chei zvawazobvunza kuna Ravunesi kanzi naya mai mudambosura iri chii taura maakada kutanga zvikanzi mudambosura iri chii nyaya yakapedzwa nekuzviuraya here zvikanzi kushungurudzika zvikanzi zvakanaka zvikanzi nyaya dzese zviri kutaurwa idzi hapana mhosva yemunzi hauna kukuengai kana zama dziri kukuengai inyaya yakatoitika muri kuziva asi nyaya iyi ndeyekuti mimi munhu wamuri kufundidzira kuti ndiye munogona kuita handiyeba nezvinhu izvi munhu wamuri kunzi autera chikweleti chake ndiye munhu ane chikweleti nemi chaichai uyu munhu akangouya anosenzesa mishonga isiri yake munhu akanga atoti kutaura rwendo kuti anoenda kurwendo rwakanga zvakaita kwapuhwawo mishonga yake yakasenzesa saka kwakabva mishonga iyi ndo kwaane zvinhu zvako zvaakuda kuipira hapana chamunhu wokombedzerwa ukanzi zvichokwadi inini ndakarwara saka ndairapwa ndakuziva kuti ndichiwatisa mishonga isiriyo uye zvakandirapa waenda kundibvunza chikweleti ndopatopesana kuti ini handichaita ndikuramba zvikanzi munofanira kuenda nekumabude zuva ndokune munhu wamunofanira noripirwa makanzwa dzimwe nyaya dzese dzemunotaura dzese musatedzere endai munoripe zvinhu nekuti ndaona pamberi apo akadzoka kechipiri muchapera
wapanzi mishonga iyoyo ndikuona pane munhu anoshandisa anoita zvechechi achiprofita hazvisi zvakwamwari izvo. Ngwarirai pamberi pavo zvichakunetsai vanenge dzonzikana gadzirwa uzoite zvekunamata chaizvo zvinhu zvakusenzesa zvisi zvekunamata uchanamata hako zvinotanga mamboita zvekunodipa ndo zvakakosha zvakuda kuti pane zvandasirira here kana kuti zvandawedzera pasitore ndo kwawakarombeswa ndo kwaunofana kudzoka kuti wandonyatsoera uzochemana siteti but zvaakuda manje anokupai zvinhu akuda kuzvitora bheki oda mari yakawandisa oda ma 12,000 mundochema naye kasitore kuti tidzikinurowo zviro titora zvinhu zvako asi mari yese iyo hatina zvakabva kwamambo ane muntu amusha umu kwanurume wachazomababa chaiwo kwanukadzi wakutadza kutaura chokwadi but wasikurara pamudzimba uko wazodayira kuti hazi chokwadi ndakunyarara hamusikurarike pamudzimba uko vansenjerai zvauyezvo apa yakanzi mikono chete chete zvinosiririsa right saka hanzi rinotoda kuti mudzoke kunani kunaye achiri mupenyu mai wenyu achiri wapenyu mambo pari kunzika but inini ndichitaura ndakazvimirira batizvo kubva manditangire ndakati nyaya dzavo kubva paakatange nyaya dzavo nevambana wari 2 handina chendaiudzwa kubva kana imba chacha iri mumarisapo handizivi kana marini vanoita madhira vanechi nehandadzi mari dzakawanza handadzi dzangu kuroorwa wakadya iwo nehandadzi dzipi idzodzi handina chendakaudzweni zvinhu zvese zvakatanga kubuda pamusuna handina chendinoziva kana waripo wabvunze kuti handadzi hadzina kubvisirwa here fane urombo hwakandotorwa namai wako uye hwaakukunetsa imi musha izvo zvakatoitika ndo zvatoda kuti tisusu vanasekuru muripo muri kurinzwa ini kuti rinotoda kuti mudzoke kwaari story kuti atore zvinhu zvake asi muri kuona kuti anokupa zvinhu wobhadhara mari akupa zvikwambo zviya zvochikunetsa woda unozvisarenda obva akuti mari ka wakauya wakabva asiya zvinhu zvake wakomutendera kuenda mucharo asiya zvinhu zvake zvokunetsa kuti uzouye manje kutoti undoti uyaubvise obva akuchaya mari taurai ine ndotaura kuti kuonana kwandakaita nachinekozvu ndakataura kuti kurapwa chete ndotoshamisika akutoti ndauya kwangu kumari yangu paakandirapa ndakamba ndamupa mari yake una vandamupa tide kuzoona kudzoka zvandauya kumari yangu ndauya kuhewe kwangu maonano awairi akauya kune vava vakurapa ndichine ngozi asi akazouya kusukana zvinhu zvichitori zvounachirembauku kana ndateerera paatidzokerai kune munhu wekutanga wachii wamakatorera mushonga mudzosere zvinhu zvake kwete sitori iye chine ngozi chine ngozi unosenzesa zvinhu zvasitori iagent uyo akamubhadhara mombe dzikaenda 2 zvisina akamboziva kana musha kana kuhandadzi dzavo kana inini handina chendaiziva akangozviita futi naombana wawangani 2 ndo mawitness avo kwakuzouya uyu wakauya ndakazoitira follow up kuti muchembere ari kuteerwa futi neimwe n'anga iwo akabhadhara zvazvipi kusvika ndiende nemunana sekuru ndiperekedze vana sekuru tonzwa munhu wakatumwa tese kusvika tikanzwa iwo akazvibvumira tikadzika tikandonzwa tese kusvika nanhasi ndo nyaya iripo makadzika kwastory
pamba pake tikasvika akabvumirana. Tikadzoka Friday mudzima wacho ukauya ukabuda akabvumirana nemudzima. Hapana chamboputswa kubva kuna nasikuru wekutanga kusvika pana sekuru wepapo. Amheno kana nasikuruwo ndiri kunyepawo pane zvinhu zvekuitawo. Saka nhau iri papa mambo endinokumbira pana mai wangu inini. Ngawazame kuhwarara kune hanzvadzi dzawo. Tione kuti tofamba newe ipi kuti tibatsirani mai. Akaramba awa anokwanisawo kuramba. Zvinhu zvichangotomira. Handiti chetiri kuda isusu upenyu. Tirambe tine raramo ndio tiri kuda isu. Hanzvadzi dzako dziripo. Hanzvadzi dzangu dziripo dziri mumashure tiri. Simdzana uri. Ndikuonekwa Zingwa imoonekwa. Mundoshanda nehanzvadzi kuti mudzikinure zvinhu zvanditi nana sekuru. Munela kuti munana sekuru vanodi vanoteerera mwana sekuru wakadai uri kuramba. Ana sekuru wesasinga tema kana sekuru. Sekuru unodiwa. Mufamba zvakanaka nana sekuru. Ichokwadi. Saka marinzwa dariro ana sekuru kuti isusu ndobva tiragumira pano kuti mabatsiro atakuitai kuti dzokerai kune munhu akadi ane zvinhu ende takutaurai dare racho kuti vanokuisirai zvinhu handiti vokupai zvinhu zvokunetsai wochiti ndinoda kuti zvibve wokuchaja istereke harisire kutanga rauya iri Ndio mari dzake futi mari 12,000 kana mapuranga vachina mbuya vanenge vachitotumana kuti enda saka vatagumira mari ibata dare racho hanisika hapaina ane mubvunzo. taura tinzwe. Taura ira makasimuka. Na mai vangu ni handodza. Kuya kwakaita munhu yakauya achida kurapa. Achinurapa akanorapa mama. Apedza kuarapa isati nakuziva nekuti kutanga kati pema. Kutanga kwakwanisa wakati ndarwara wakafuma. Ndikataenda kuchikoro maudzaanyo kuchapanda. Ukati handina ndichakwanisa. Sasa munhu ndandiri ndega ndakagumirwa. Ndikudetsana kwataita nehanzvadzi yangu kusvika akandiwa bvunzo. Chionetsanana nawo yangu yembereko ndichinoudzawo nababa kuti ndipandei. Saka ndakanoshungurudzika kuti ndodzokera futi ranogona kundidii. Ndanango munhu anga ari pakona pekuti ndandisina kuti ndinoti ndogara. Ndakanoremera. Ndobva ndaenda munhu paaya bvawarapa. Zvaakanowarapa akatopedza kuwarapa bvaabhadhara. Bvaazodzoka akati ndadzoka kumusaridzo. Wakandifundira ukati mwanangu munhu yadi adzoka. Ndikati ndimibhadharai sekutaura kwamakaita kuti ndinodii ndinobhadhara imu ndona handina chandidii chandinacho. Zvinhu zvakaitika 2018. Ndikati rini chandina chandidii handina. Wakatora mupedzawo mudanga taperekedza munhu akati ndichasainirana nemi handisina chii chitema. Saka panondijekerawo pandirotona sekuru ndipupure pandijekera ndike ndisina kupaona pekuti pfuma akanotorwa richinoshandiswa naakauya ndo riri kunetsa mumusha. Ndo pandijekera ndo pandora ndijekesa ndichitaurawo kuhanzvadzi yangu nikomabariri tikaita zvekukanirana zvatiri kuitirana kuti tosimudzirana matemo ine handizokwanisi kusvika padare rinoremerwa nekuti ndinotanga kuzvifungwa kana ndikabhodogorwa gumzi handina mwana. Uyezve mashoko avanozonditaurira kuti uringomwa ubari mamwe mashoko ekuti ndikapindira pachita chewanhu ndinongozona semunhu asingabatsiri. Ende zvandijekerawo nhau dzechiprofita handina kudzitangawo nhasi tiri mumakereke. Ndainamata kwandakambonamata 2010 ndikatombofambawo namaini nongorapa tiri tese 2011 24 tiri tese tichongononamata tikambogara kusori. Asi nhasi nhau yanzi mhepo
andakuiramba handina kudii handina chandaishandisa handina mudziwa wandaishandisa asi pakunzi mhepo handikwanisa kuti ndiirambe nekuti mhepo chinhu chandisingadi chandisingaoni saka ndo zvandinoda kuti zvidyekera vanasekuru nekuti zvine zvaakundiremera nekuti ndanga kutongowo munhu kuti musha manasekuru mukafiwa ndikunzi iwe namai wako musha medu macho mukafiwa ndikunzi inini namai ndati zvandidyekerawo kuti ini ndokunofana kana kufamba chekuna ndakutya isha wangu wagadza warapa kana mawabvunza kuti kubva musi wakatanga nyaya ndakabvumirwa kuti simudze tsoka dzangu ndiende kumba kwavo ndike ndangowo munhu wekuti ndogona ngotumirwa munhu ndikagona ngotemwa nende munhu kufamba nekuti ndakanga ndakutya nekuti akasenda meseji yekuti ndinokuuraya meseji yacho iri mundira kukuuraya ini akadzokorora muromo iwo kuti ari pamba pangu akadzokorora futi tiri pamba kwana mhai kuti iwo ndinofanirwa nenhau yeurovha wako saka zvinhu zvandokuti kubuda mudare muno ndokubuda pamuti usiye hwokuti kutaura namashoko handizokwanisi kuti ndinomira padare nenhau yekuti zvaanozonoita zvacho zvinondiremera kuti ndinomire ndinotaure ndinotsanangure nhau nhau iyi yakaita 2018 tiri mukukataurana tisikuwirirana ende ndakangomupindura kuti handachandikuti munhu yandikuti yandikuziya ndini ndo zvandakangopindura kana vanasekuru mukavabvunza ndakangopindura kuti munhu wandikuziya ndiyani ndini handina chandakabata handina chandakaita asi pandidyekera pandoda kuti ngotenda kuti pandidyekera ndekuti kadziwa kwabva pfumo rakaenda rikanora pamai wangu ndo zvandingotenda kuti tatisuziva kuti pfumo iri nekwarakabva rishiya richinorapa pacho saka handina chandiukanana nacho pamwe pacho inini mubereko ndakasororwa 2004 ndikaita mwana 2005 mwana iye akashaika 2005 mubereko kana kutanga wandinesa 2005 kusvika izvezvo handina mwana saka ndo pandikuti padyekera vanasekuru padyekere munhu wese warege kuzoti kwaonoita dare wakadinganidza inini unokasika kubvumirwa semunhu asindana nematambudziko akawanda ndokumbirawo mambo abva ataurawo pepfuma zvimwe zvinhu zvinosungirira futi izvezvo papfuma ngokuti pfuma yakadyiwa nani iye ngaazvitaure inini pakaenda urume wangu meendiko ndo mazuva andakasiya mwana wanzodzi yangu andaiita mukoma wabariko pavakanoni ndini pandakarohwa ndakaudzwa ndine mwana wehanzodzi yangu mai wachawa wakabva wakasvika kutsvaga mari akatsvaga $20 waenda naye ndakatoenda ndine mukwasha nabamuni vandatosvika ubva wati tikuda kuenda kutambira mberi saka ndipei mari ndozosara ndoona zvekuti aniti ndozotaura nevakomana kuti wakwasha wadi wauya kutakura mwana ina handigoni kumutakura nenhau yekuchikoro ndakasvika ndikanokuvongedza ndikatora chi mwana ndikaenda ndokuzoti mari yakazofamba sei ndike ndisina ruzivo ndakatozoziva kunyepa haungatadzi kuziva kuti pfuma yako yafamba sei aiwa ndakaisiya mukati memaoko mamhai handina kuzozvifolowa kutizive ndakafuka kuti watodi wafanana ine handa kuzobva wabvunza ndikutogara pese pandaitana namukoma daiti wakati wairorwa sei hati dzako isi ini ndakasvika wachiti wanhu varipo ndinto zvakandisvika pandafoniwa kaona kuti wanhu varipo wakati wanhu varipo saka pandakanosvika kuti vanhu vachadzokera vanhu vabva kuti hatingadzokeri saka ndakusiya pfuma yakadyiwa namai ndakarya $20 iyo ndakarya niye mubvana mudiki $20 chete yepfuma $20 ndakarya kuroorwa hausati waroorwa awe $20 chete aiwa ndokumbirawo mambo ndokumbira ndokumbirawo kubvunza ku$20 yaari kutaura ndo yaakataura musaichibvunzwa tese tiri ponana sekuru handiti ko kumubvana mudiki ye mubvana mudiki hanzi akadyiwa mubvana mudiki ndikee ndikufamba yakauya iri mufoni iwo akangopindura mari ndinge 160 pavakapindura vakati sendai foni ndichazisara ndoona kuita nevakomana ndakanga ndiripo ndendandistori kumurume ndandiripa saka yakapinda mama iyi mai akangopinda foni mavo anaozoziva kuti wazotaura namukoma sekuti akomuniketa nenyaya yeukasha wavanenge vachiita saka zvinhu zvakandiremera ndikambe ndinovabvunza iwo musoja
Wakuita chisoja pamushaka iwe. Ndoze kuba kutongoone demo. Vanhu vokutya havachakomunicate newe. Chibambo pabzuri musoja ka izita ribasa. Uchibude pagedhi unochise pabasa. Handiti? Aumbochitakuru uchimboenda nacho kumba nema. Musoja chacha kana ukarore musoja. Mumba chahashandisi chisoja. Kana yake ndinayo futi. Ndakapindurana ndinadzo futi. Okay. Right. Order. It was a broken home. Yanga iri broken home. Saka chibatana iyi. Dare iri harina kuti rinobatani. Rinobata imimi ndimi mhuri yacho. Handiti wochitungamira mhuri nana sekuru achikutungamirai. Mai mese modi moenda. Chaku chekundochipopera kwani kwa story. Kuti pakakanganiswa asi toda kuti tigadzirise paite ukama abvise zvinhu zvake zviri kuramba zvichidi zvekuvhiringidza. Mambo pamusoro tikaenda pastori kana kuti kumba kwetichandogara. Ipo pano pacho ari kusimuka here abvuma kuti ndiri kuenda nezvinhu zvandakatora pastori. I think wabvuma. Amena nese kuri pakujekera iye. Mira ndikutaurire. Zvinoita vana chiremba. Hawakupi yewo hakuna munhu anopuhwa chikwambo chinzi chiwashoma. Anopuhwa chikwambo. Chikwambo ichi. Wazhinji zvinonzi tiri kupa mushonga wemaraki. Tiri kupa mushonga wekuti upfume. Tiri kupa mushonga wekukusimbisa. Handiti. Asi vane mushonga wezvikwambo une mhiko. Kana uri munhu ziva ipapo mushonga wezvikwambo une mhiko. Usazoite zvakati. Usazoite zvakati. Usazoite zvakati. Wobva waziva kuti uri kupuhwa chikwambo. Wazhinji tiri kurombeswa tisikazizii. Ukangomutenda chero kuti gumbo rangu wazawe pamapanga. Saka maya wanenge wakapima zvinhu wasingazivi. Wabarwa nepfumo. Aiwa handotenda mambo zani renyu ndabata. Handina pendapokana napo. Hakuna munhu anopuhwa chiti chikwambo. Wanondopuhwa mushonga asi unenge uine mhiko. Handiti. Pa mhiko idzodzo haudziteedzi. Okay. Iyo yasitori ari kutaura yakambosenza achitsika mutanda wake. Saka Gashangamira. Mwana asumuka achitaura anogara muvangeni. Ndakubira kuhanzadzi yake. Mwanangu ndapota zvangu. Awa ndime akawabereka. Ndizvo. Kudanga neutsinyo wakakureawo chiudini. Ndichokwadi. Asi mai ako ingazvitwa nawo kuti kana wakapuhwa mushonga wakapuhwa usingazivi unoshandei. Uchidiwa kurapwa. Ndo pakatopuhwa china babi. Saka zvazvokuti vana sekuru imi newe nevazukuru nawaningina natete nani chibatanai. Handizvozvo. Right. I think tapedza dare ribatsiro wamwe. Reita kutora nguva yakareba takubatsirai. Tosimuka hedu toenda. Next.